Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ZANU-PF timu yevarakashi yatumira mapurisa ehurumende kunorakasha vanhu mutauni kunovazvambura zvisingaite vanhu vanga vachitengesa zvinhu zvavo kuti vararame. Zvinova izvo zvarwadza vazukuru vambuya nehanda vachiti ko sei ZANU-PF chichitumira vanhu mapurisa kuti anorova vanhu vachiziva kuti mabasa haapo. Vanhu vane vachitozviraramira, vanhu vachizama kuti vaita se vararame life yavo zvakanaka. Munongoziva mega kuti muZimbabwe mabasa hakuna muZimbabwe guys. Saka munhu akabuda achitonotengesa zvinhu zvake havafaniri kuti vamurove, havafaniri kuti vavarove sezvavari kuita because kwarohwa vanhu zvisingaite, vamwe vakasungwa. Zvinova izvo zviri kuita kuti vanhu ridze mhere, vanhu vacheme vachiti sei muchidaro. Kana muchida kuti vanhu vasatengese, ngavapei mabasa acho because tongoziva kuti muZimbabwe hamuna kana mabasa. Ndozvakataurwa futi nana Chiwenga vakadedzera kuti mamani changers ese tikaona tinovazvambura tikarakasha. Apa mukatarisa vakuru vacho ndeve ZANU-PF asi havasi kusungwa. Zvinezvi vakumhanya vachinorovana nevanhu vari kutengesa mafruits, vari kutengesa mavheji, vari kutengesa mbatya dzavo vachizama kuti vararame because muZimbabwe hamuna mabasa. Saka riripo zvaro vhidhiyo riri kutenderera all over social media, pari kurohwa vanhu zvisingaite, pari kurohwa vakadzi, pari kurohwa vana mai. Imagine vari mai vako, imagine vaenda kuti vanotengesa vachizama kuti vaone mari yekuti iwe uende kuchikoro, iri mari yeschool fees. Saka pakaoma guys. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa next time tofanira kuti tibatane tivazvambure zvisingaite vanhu ava. Vamwe vanhu vanga vadedzera kuti aiwa vari kuita basa ravo. Vamwe vanhu vachiti hapana zvebasa apa, vatotumwa neZANU-PF team yevarakashi kuti inovazvambura izvambure vanhu. So handizivi kuti noti kudi, please comment down below zvinorwadza izvi.